nani anokudza kuti mufiriji mako mune onion yakachekwa hafu na akaita sani munhu wacho 1 million ngeke kana musika takangotapura aiwa itori oto vanonyanyo iye makandiyo rutoranizwa tikati izvozvi kuita 8 million ngauye tiri kuchallenge auye anotochoka ati zvikuendera kuchikoro unodzidzwa profita zvinodzidzirwa mwari anodzidzirwa otakosi yamwari ndozvomutara ichifu upi ari kuofa 1 million uyu ndimakandiwa ari makandiwa mhuri yezimbabwe ndadzoka zvekare nhasi pane nyaya panapa ndangoinvetwa panapa pachannel iyi yanzi nyaya vision team nyaya vision wanachotoda nyaya so panzi pane nyaya iripo panzi paita challenge kuna prophet Emmanuel Makandiwa yekuti zvoni kana uchiziva kuti papa vako muprofita iwe unoziva kuti unoona unonhonga tsono zvanzi uyai mese muzoprofita. Guys, what's your take on that? Prophet Makandiwa wavhura hombe iri ndikufara chaizvo because kuzimbabwe hapana kuzimbabwe wamaprofita fight for 1 million. What's your take on that? Defend them a busy anything. Aiwa, guys, come, yes, babu, ni para pa ndototika. Aiwa, 1 million yakatoenda. Nani? Yakatoenda. Ni maprofita. Up. Aiwa, mzimu ni maprofita. Nani? Kuna anokudza kuti mufiriji mako mune onion yakachekwa hafu. Na akaita sani munhu wacho ndoti kubvunza. Wobole. Like ani, ndoko na 2 jet. Anokwanisa kuzviita zvino. Chivafonere todzi kwata mari. Izvezvi. Upanodzo maprofita chavane mari. Network maprofita ariko. Ndanani apana zvino zvekuti koiwe chakuti nayo chikaise kuti maprofita anoprofita. Ndiwo munoziva. Maprofita pakamera yakatongofana nona Makandiwa wacho mutotoranisana. Ndiwo arudezwa. Munhu wokutoti munhu makanzwira pakamera. Pane mamwe maprofita asingaoneke pakamera. Ekutoti anotobata. Vanobata 1 million ngeke kana musika takangotapura. Aiwa itori oto. Aiwa itori oto 1 million itori. Inini guys zvangu nini muisekuza kwamo kuti ini handibire naMakandiwa ndibire nani but on this one ndikusupport 100% ndikubeka prophet Emmanuel Makandiwa. Maprofit ese huyai muprofit anani mududze kuti ndikidana profit ani tikutaura nyaya kuti machechi ari muZimbabwe mangani akawandisa maprofit anoziva mangani maprofit almost ese ana Masango anani apakutara zvemaprofit unoziva pakamera akangofana naona asingabude pakamera anoti profit for example chituudzayo kuti ningi vakatoshoreka ivavo munhu achishoreka then profit asingadi mari munhu wese anda mari iye Makandiwa chandodoma izvo vanotoona kazhinji kando vakatoshoreka vacho vanonyanyo iye Makandiwa rutoranizwa tikati izvozvi kuita 8 million ngauye tiri kuchallenge auye anotochoka pamusoro pe1 million yakimusoro 8 million kuchallenge jana nokuisa anenge anedzimwa chii because iye aritoramba zvimwe zvizhinji anokuti hazviko simba iroroda mukutotaura mutotara racho hariko mutomumisa 8 million kuti marambiro anotorota anoita kando marambiro anotoitawo munhu wese anotsvaga zvekuramba achienda nazvo oziva ngomutanga kutotaura kuti haandiorwa nechivuno watoramba kuenda chivuno chei chivuno chokupinda papi uri munhu wamwari chivuno saka utoti simba ramwari racho rinokundwa nechivuno because ndaona mumwe prophet I think is prophet Miracle Paul achitanzi musaende munogona kutotsipipo ikoko vanhu vamwari vanotsipika here mishonga here aisineyo mishonga vanhu vamwari vese hatizivi saka munhu wamwari unotsipikwa here sei simba ramwari rotozvotsipikwa kuzimbabwe hakuna muprofita umana ngavaende kunotora miliyoni kutanga musi wevanhu after ndichenda kuzoti kunzi muprofita unogona kutoshaya anoenda futi kozi vanoti makuda kutesta simba rangu saka kunogona kutozotoshaya anoenda variko vachiitashaya mari saka ukuri kudiwa maprofita akaita se nevekumasowe here kana pakonzi muprofita nevemagemenzi chivhayo angati kuda chodifendansi kamiliyoni kenyu kanoenda tina mafana munhu ungatsoro kusowe kuno aminoti ari kunonongere kune vamwe magemenzi atovakidza vanoona guys tichanyatsoona but chokwadi ndechekuti 1 million nani 1 million nani azvinetse ngatidaiso amati 1 million tokwanisa here kubheta mana guys are you willing to pay timbobheta timboapprove wrong ngatibhete tobheta mari ndoisa nhamba apa izvi so tozoona the result on monday imi kubheterani tikubhetera kuti
Tisikubhetera maprofeti tisingazivi achabata. Chitudze mambotanzi maprofeti asingazikanwa pandikira watu chimbotudze kuti kuna nyika asingazikanwa anonhonga timutsvage pamwe shoko rinotosvika kwaari because haazikanwa pakamera pamwe hatori pafoni profeti kutojambwa neopportunity ari kuishaya sei mari yotenga kamera munhu akashoreka iye anotobata vanotozikanwa vari mbiri vepamakamera vakafanana naiye havatobata ndonyaya inotoitika because iye paavesa challenge haana kutaura kuti ndoda ndina angoti any prophet ngaite sengauye saka kuda kuti nyangwe inini ndikanozvii ndiri prophet ndiri kutodiwa kana iwewe ukazvitori prophet uri kutodiwa ndonyaya iripo saka munhu anobata haazikanwi pamwe munhu achatobata pamwe munhu anenge ane kana 16 years kunoti maprofeti kuchikoro futi chikoro chi cheuprofeti vari kuti spiritual father but iwe ungati uchiprofeti woendera kuchikoro kana munhu aka spiritual father anofanira kuenda kuchikoro chikoro ndechii ono uchidzidziswa chiko kudzidziswa zvakafanana nemafundisi anoita mai uyu chikoro chekufundisa ati zvikuendera kuchikoro unodzidziswa profita unodzidziswa zvinodzidzirwa mwari anodzidzirwa wota yamwari ndozvomutara is that what you are saying aiwa ndatimuita kosi yamwari konye mwari achatakutoone vari kuchikoro unenge watumwa namwari here is calling in career but not zvakunobatisirwa mwari hapana akatumwa namwari imbavhazedze vanhu vai vakashaya mabasa kuzimbabwe kabvira kudhara chinetsa to be very honest with you guys toziva mabasa ainetsa kubva kare kuzimbabwe saka vaishaya kuti ndakakura ndiita sei when I grew up I want to be a pastor because there is a salary there kana muchida kuona kuti hakuna munhu achatoita pastor ngapanzi achichabhadharwa salary shandira mwari muone kuti pana anoenda kubible school kunodzidzisa saka uyu ari kuofa 1 million ichifu upi ari kuofa 1 million uyu ndimakandiwa ari makandiwa mukuru weUFIC mukuru weUFIC mukuru weUFIC ari prophet arichi ndizozivi ndokozoti vanongomuti prophet makandiwa vekuUFIC vanomuti iwo una bhiri ndataura wani guys ndakasotaura ndikati inini handiti munozoti ndine ame gentleman anditenderera ndivanzi kana nyaya dzakabuda dzakuda isodzi handimire navakandiwa kubva mashure handina profit wekuzimbabwe ndomira naye kubva mashure why because those guys vakabhitira pane zvavakaita zvakaita ndisamire nawo maprofits handiti saka zvekuti inini ndizonzi munhu azobuda manje akuda kuchinyatsofumbura zvinhu zvese zviri kuitika zvimwe zvemaprofeti ndomusapoti ndo zvinhu zviripo because chakatotadzokuita nemaprofits ese anyaya yekuti vakazenge vakutanga vakunodya mari yezano ndo that's my personal nazvina chekuita nini that's my personal point yangu yakaita kuti ndivenge zvemaprofits zvekuzimbabwe chete kuti muprofita angakundanza anodina saka handimire navo but kana pachinge pasvika panyaya iyi ndompeja ndingatokontribhita wadhola rangu inini ndakubvunza iye benefit yake ndeyeipa 1 million yakupa vanhu kuchivaka kunaona kutambura ndeyekupruvha kuti zvoni zvinhu zvandiri kutaura zvine sensi zvinoshanda kana muchizviti munoona munoprofita kuchechi kwako mari yakaikushandisa kuchechi kune vanhu vari kutotambura kuchechi votoita usamaprogramu anosiyana it's okay let's go back to chivharo muri kuti mari yayaenda kunorasa dai anobatisira chii ingaona nokoti munhu ngachikuti una chakati ndotokupa kubatsira chii kana ipapo kubatsira futi profit akatowina 1 million akuchishayani chivhayo munhu wenari every Sunday kuchechi kwake varombo vachakatotoisawo madhola voisa madhola omachengeta osomadzosa semuseu nachivhayo futi kana varombo vari kutogara vasina magetsi padhiri rake rekugwanda solar project rere akatoita zvaakatoita ikobva kutori namagetsi nanhasi kugwanda varombo futi ivavo vari papo saka ngatitei zvinhu zvedu takabhalanza varombo ndizvo saka timungati 10 million andikina kuti ari kubatsira because azotora mari kana iso haiwa ndese maprofit ndaona spiritual son wamakandiwa anonzani uyu mukomana uyu evidence chari anzi maprofita ekuzimbabwe endai inangu handisi muzimbabwe ndagara handiri profita kuzimbabwe so ndabva ndasangana nedzimwe futi hanzi profeti anava Michael Selo kana muchimuziva umwe anonzi Michael Selo abvuma hanzi ndikuda kuenda
so far munhu wana bvumi munhu wani pamwe vese vanoona vari kuramba vari kutitora wane chizimuno tinobirwa simba rikaenda kuti titorera mapowers ndo zvavari kutaura kuma statement atoriwo futi reasonable guys haisi nyaya yekutisa but atori reasonable chero dai tanga tiri isusu chinzi tiri kuenda taitanga kuzvibvunza kuti why ari kuda kuti tiende so inini kana nditova support maprofita yakunyanya kubvunza kuti saka sei ari kuda kunyatsa kuti tiende kuti anziendesa iprofeti wenyu ufuyo anobata vanhu kufa uye anogona zverufu chete ndakanyora mafacebook nyaya dzake beso meno zvine zvitongoitika pari chipawa chaiskillful muzimbabwe asana mbona profit anooneka ko chiwenga mbotapindure nyaya chiwenga asi profit aoneka na chii chiwenga anotadza kuona kana kuti muchikoko chima chisimuni haana chanoona akatomutira kana deliverance osati agonomudisa kana demoni asi madumba asati this challenge inobvisa urombo wotodzi munhu kurapa unotora this one is life changing opportunity madumbe anoenda ende madumbe ndiyewe umbodya namwari vachishare semuti ndakanomubvunza ndakati neva madumbe if you still remember pane imwe interview ndakamboita naye ndikati neva madumbe imi makati maenda makandodya namwari makazomugocha namwari makadya steak maitonyadzoroma nyama ndakazodza akusi kugocha inonzi heavenly food because chikafu chepasi pano is fake angelic food ndo chekudenga it's original food ndo takaningirina pamweya kwanzi it's a sacrifice takaita takapisa nyama ikaizonirwa saka unotoona kuti munhu ari kutaura nyaya dzakachitenderera enda tikachirasika zvinokozisa nzara futi izvozvo who knows what hazvinetsi munhu anoenda chinodya namwari anokumbirire mota machibva mwari vanogona kungomumutsira dhiri hombe aiwa mwari vanogofadza kunyange munhu ane utsini ndatisei munhu ane utsini munhu anotonamata otomusiya omurasa vomurasa yacho vachigocha nenyama gocha namwari kokubleswa mablessings akasiyana kwamwari mablessings ekwamwari acheita mari unogocha namwari mablessings. Okay guys, conclusively let's just bait on this one. Kuti isusu tiri kuti by Monday next week, is it? Tinopa tiri kuona zvishwa kuti aiwa ngwere dziriko guys, ngwere 1 million iri kutoenda kuzimbabwe maprofit amuko mapuwa 1 million US makairamba inini dai vanhu vakauya vakandichallenge few generate inini ndotojikira ndotoenda kutora mari kwete kuti munhu otozimu ofwa mari motoramba mese aiwa it's not kuti vese varamba variko vachatobvuma nditi isusu point yetiri kuti 1 million kwenda ndopena ndine challenge ndandongozoenda kwenda nani inoona so indirani masura ndinasiya varipo aiwa aranginatsi wafoni aranginatsi wakaita asi kana asimbira game yake anaginatsia vanoone chivuno zvichiri zvakware unonzanzi munhu ane chivuno vanoone chivuno saka muisa mari igambling mari badhira patiri racho ende muri kuti ndiana ari kunotora mari because inini nyaya dzese dzimataunda dzidzo unoza munhu angakanyatsotarisirwa kuti ari kunotora mari inozandani ndimirakopo apa abuda chitaiwa kuona pakuitwa zvimachallenges sirizvo ndiye takanyaitwa nyaya yekutsikirwa ende vanhu ndo vakatotarisa kuti ndiye munhu angatonzi profit anokwanisa kunotese ari kunzi akunhuka tsono zvisingaite pazimbabwe ende I don't know why human dangerous asina kuningirira naye asaitsamba inosvika aiwa tine uyo watatakanganwa anobata fundo wema spiritual spectacle prophetic
spiritual spectacles. I remember achitoudza munhu nhamba dzechitupa. Nhamba dzechitupa. Akatomudza ndakambona video futi rachivanzi marasa mane baba ende muchera pakadai anotora hai namba ndachokomenda about prophet afetino dzake chezo. Anyway guys, tell me what you think in the comment section. Nyaya ndo payasirwa ipapo. Ndiani prophet wamuri kufungidzira kuti ari kuenda kunotora mari yadedzerwa na prophet Emmanuel Makandiwa? Ndo patasira panapa. Tiudzewo zvamuri kufunga. Prophet wako, defend your prophet right now in the comment section. Mutiudze kuti ndiani anoitora mari.